Wakomana kuno kuzinzuru kufaya. Ne barber kit solar system. I was zinzuru kufaya. Da ukwansa ugera munhu panzvimbo yandadira chirongwa sezvamuri kuona o. Uno usiku but ndikutogera ende kiura katokura vanhu vadatogera after this man. I was zinzuru kufaya. Ende munhu hambotya kuti magetsa achaenda zvezvo kuti achasara sina kupedziswa style yake. Ha zvinokuno zviri kuti fire. Barber kit solar kit yangu. Solar panel, inverter, nika battery ka digi digi. Toa ya pa light, nechi gero chedu. Zini zundaka zitora, ne mari shoma shoma, asi nda ukwansa kusa maria kawanda muamu. Dino kwansa kugera vanu, anufura kana 20, chero kusina zua, sevu wa muru kona izuzi, manerane, kune vanu waka mira utuvato gero izuzi. Aywa zunuzuruku faya kuno. Vae vasiru kuti zunuzuruku faya kuno, aywa waka sara. Isu zunuzuruku kuti faya raisa. Takuita more money, ne barber kit solar panel. Thanks.